hanzi ndochokwadi ini baba vacho ndakatendera vanhu vachitotaura kuti hanzi panosvikika sei pambaba munogona kungotemana nemasambo ndikati aiwa svikai ndichivapa mvumo toorana henyu mutaurane padivi apo siri zvokuti muperekedzane mobvunzana zvamunobvunzana vachitaurawo kuti vachingouya vaingouya vaine chinangwa chemabheti nechitupa vachibvunza mudzimai wavo kuti wavanazvo here mudzimai wandakabereka vanana naye vachitaurana vachiti handisati ndava nazvo vachingouyawo zvakanaka ndichivagamuchira baba ava handina problem handina kana mbotukana navo baba saka imi chamuruda kunyanya kuti chiri kukuryai mwoyo pano pamusha chakonzeresa kuti mufaro uite mushoma inayo kuti hamusi kuziva kuti mwana wakabva sei ndiyo chokwadi chacho chicho chandiri kuda kuti ndizive pane zvamakambohwa here wakauya murudo here murugare here zvakanaka here nokuti zvino tinetsei ndakambomugamuchira ndikaona achinetsana namai ndichikwira mugomo ndichimudana achimanya akadai muzasi misikanzwa achiita sokuti yakati wande zvekare saka ipapo ndiri kuti semwana mukomana wabva zera kwaanenge akabva nako ini handiri kuzivi nokuti izvezvizvi pachangu ini ndinogona ndiri kutozvipa mhosva yekuti kwasabhuku kuuya kwaakatoita handina sabhuku vanotaura mutemo wekuti kana wavingwa nomuenzi uya udi utaure kuitira mangwana dambudziko asi handisati ndatosvikako asi patova nehwani kuti mwana auya inotova mhosva iyoyo ndakamuchengeta izvozvi zvandiri kutoita izvo saka asi akauya kuna mai vake imhosva iyi aiwa kuya kuna mai vake haisi mhosva nyaya yatika ndeyekuti yakwamuri imi zvakukuryai inini zvinhu zviitiko zvakatonyanya kutondibata inyaya yekuti woruma mwana uyu wakarumwa uyu zvinotozikanwa nevanhu ivava vese zvariini wakarumwa mhene kuti chii chakaitika wakarumwa pai ruoko akanga atopinda mazino handisi kutaura yaenda kuukendera ipapa musipo pakatotaurika nyaya yemazepe aryiwa nemaputi tikatozviona kuti hazvishiwa mwana wayo zvaitika asi zvadi makamuona achirumere ini hanhu amuona achirumwa mai vachona nouyu ndo vakaruma zveshuwa maizi vakatomurova mwana wavo saka simboyo ari kuti kwai akatanga amujinyi here paitani aijinya ndiani mukomana tino koijinya mwana nikuda kwe saka chaingoti vanhu vari kutamba ita pandakazowa uyo wochema uimi muri pashe iye aripi vachingwani uyu vari tu saka ini ndiri kuhya izvozvo saka imi maiti pazvakaitika makabva mazvifambisa sei ndakamurova basimbani bavasoya vakanibata makarova tino wacho ko tino akadzinyire mwana haki wesimba taura hanzi vakamudzinyire anenge zvatamba achiita basa rekurovana pambedha zvozoitamba achirovana kutenda ndopaakazoti atanga andibata uro ndopaakazondiruma ruoko wakatoruma zvokutoruma chaiko saka dai ndisina kuya ndichibvunza zvose izvi maindiudza here ini ndindatova social worker pano vanhu vamwari maindiudza here kuti uyu mwana wenyu imi maisimba wakaruma uzvi utendo nemazino kodai akamudzinya akashayika maizvifambisa sei ndo mubvunzo wangu hanimoza kuti munhu akadzinywa uro una hafemi patori rongo iyi ndo rongo yandisingati kuhwa mashamariyeni zvachose isu tiitirwe zvisizvo ngozi panapa ndiripo paprogramu no irongo kubata mwana kusvika paekera kudzinya kudai maijipiri wakanzi wakadzitiudza zvako maitamba vakakubata sei kanzi kuti imi chiregai kutaura indini shamwari yangu tionepo wakarumwa chipapi chipabata panokwadza wakarumirwei zvako maitamba yenyu warumwa mazino saka wakazochemerei zvaigwadza kuhuru wakadzipa shuwa zvinogwadza chizvo inini gaizika I don't know but ndichingosvika like I told you ndasvika zvekubva kwagutumupanda kumasema ndazviona kuti panopamba pakasara pakaitika drama I could feel it ndichisvika ndoona chikomana che ndabvunza ava zvandiri kukudzai kuti zvekubasa ndonza hanzi hakuna bhadhari ndazviramba it's very much impossible I knew kuti kubasa kupanga mukomana hadi kuindako
ndo feeling yandaita ndomuona ari umwe nemabhilidha. I didn't like that at all. Feeling yangu yaramba yatozviramba izvezvo. I didn't like it. Hasana mbota feeling inodere kuita strong kuti zviri kuita mufesi uyu handisi kumuda kumadhaka uko. Amozviona ndo the first thing nanhasi hasana mbota offroada zvemota. So now what we will do, I don't know you Shemarians, but I think I'm gonna take action now, not tomorrow. Now taakudai imi chinjai hembe maisimba chinjai hembe ndo inonge yakutonzi kwabvira inde munochinja nemiwo tinde I knew it. Tasvika panapa hapana kumira kwacho. Unozoti iwewe takumboenda newe kumbozama kuoffroada iyi mugomo wenyimo ndapuwa mugomo wenyimo iko nokwane mutemo kuti kana uchinda kumusha uyanesa garako munozviona right ndodai ini ndotombofamba vanhu vaMwari tomboti ndisorofhe nhau dziri kuitika panapa dzisati dzazoti taisirei vamangwana. Izvi zvinhu motozozvirongedza ini ndanda kutofana kubika. Ndichagobika papi tigadzirise nhau iyi pachiri pedo. Hamuzviona ndisingazi kuti ndaita wrong here kana kuti handina. I don't know. Saka ndizvoda kuita seka ndipe bhaketi rosimba iwe. I don't know kuti ndaita overstep kana kuti kudii, but this thing has been going on for a long time. Tozoguma tazopresa mwazo acho handisiri kuda ndechekuti baba Simba wazosvika pakupresekawo mabhatani avo munhu uwowo muridzi wemusha. So ndakambohwa mashoko akawanda kuti vanenge vachifila sekuti muri kundidherera, muri kuita sei iwo mudzimai wavo nemwanakomana. Saka handisi kuda kuti zvizoita sei, zvizoita sekuti nesuwo tiri kutovakanganisawo maybe pakurarama kwavo. So ndangomupereka padhuze pamba pacho ipapapa. I think they can take it from there. What I don't want is a case whereby taakuzonzwa mamwe mareports asiri iwo. I'm not saying kuti ndo zvaari, but kwatiri kuinda kwachona I think hakuchanakidzi. I prefer kuti tishande mune zvakanaka uye kuti baba Simba vasununguke pamusha pavo vasafila sekuti pamwe vari kudzvanyirirwa kodzero dzavo. Kana vakanowirirana ikoko votaurira nawo ndofunga nababa wemwana wavo kuti ndakumbotora garai naye itai so voisa mitemo yavanoda pamba pavo zvakanaka futi izvozvo. Saka I think that's what I will do, but I will pass through kumba kwaSabhuku tongotovatsanangura tovaonesa nhau yachoni, so zati hazizoite sekuti inini ndiri kuda kutonga musha unowu. Handisi kuda kutonga, but now right now I'm protecting the other two kids because handizozvi kuti next time achamurova here kuti achamurova. I wasn't there guys for the people. Ndangosvika just now handina munhu wandambotaura naye nchita sei. Kana kumabhidha ndakambotosvikako ndangotanga ndakabayirira video handina chandanzwa. So like pane chimwe chinonzi intuition, yekuti intuition yako ndo inokuudza kuti if you are not careful ndo chichazokupinza muna taisirei vaiwewe. So inini I try by all means kungoavoida any unnecessary drama rinozoda kuitika kwandiri kana kuti paprogram yangu kana kuti kuvanhu vangu vandinoshandidzana navo, because there is a way we work and we have to respect that. So now mukomana I think from the word go amunambobvira mamuona mavideos mangu and I will not even show him as well. Saka wanga atogeza ndofunga anga achoziva kuti sister anogona ngoti handei. Saka padhuze I think it's only 20 minutes tatosvika panhu pakutaura kana paripo, but like I said I will just pass through kwana Sabhuku ndongova update kuti ndiri kuvaperekedza. But kana imimi ndimunoziva maSabhuku kuti zvofamba sei, but I'm just escorting them so that hatidi madrama guys. Madrama taakubhowa akutobhowa, and there are a lot of things I'm not even telling you zviri kuitika behind the scenes or because of mwana hamunoziva iwe. Saka nindo zviripo izvozvo. But ndingovhunza wakamuruma zvaita semaitamba here kana kuti kudi
tichitamba. Ko wakazorumisirei? Handina kuzomurumisa, handaidini akamubata kudai ndichitamba, achida akazama kundoma ndichibvisa ruoko kudai tichitamba takagara pametiresi. Ndokuchibva wazorumisa by mistake? Tichitamba tichita zvekurumana, pana muruma mistake ndopachina. Ko pari kunzwa kamudzvinya huru ari kunyepa. Handokuudza iwe kuti iyoyo manje kana kwakumusoro kuku vanotokuti iwe ndiwe uri kunyepa. Anoziva ndikutokuudza chokwadi chakwadi bhozi uyu Simba anoti iwe ndiwe wakamudzvinya ukamuruma, chimwana choti iwe wakandidzvinya ukamuruma. Now it's 2 against 1. Nokuti hatizozivi kuti maitamba here kana kuti waitorova here. I don't know because ndandisipo. Handowapabata ndandisipo. Ini handambokuvenga. Dai ndanga ndanzi ndiri kukufurema nyaya yacho handisirini. Ndambokufurema. Hakuna munhu ambondiudza anything zvepanapa. Sai ndichaenda through kuna naSubhuku ndongovaudza kuti nokuti handigoni kuti ndivatore Baba Simba naMai Simba kundobuda uko. Anozvona handigoni kuti ndingodero nokuti inini area yangu nderinei. Saka kuti ndinde navo kundangoudzawo Subhuku kuti ndichamboperekedza avo but ndodzoka mai manje nikesi tikasvika tikarohwa futi kupi kumba kwenyu. Handowapabata. Togona kurohwa pamwe togona kutovakumbiraiwo Subhuku wacho kuti vangotiperekedza vataurewo semunhu mukuru. Handiti nokuti inini ndiriwo pabasa. Saka ndiri pabasa ndoda kuti tive safe. Subhuku ndofunga ndichatovafonera kuti ndokumbira kungondiperekedza. It's only 20 minutes teta todzoka vatibatsire kuti usvike kuvabereki vako zvakanaka kuna baba vako. Then iwo baba vako naMai Simba naBaba Simba vachataurirana. Yataramba ndeyekuti murovane nevana muchidzipana. Izvo hazvizonakidzi. So ndiri kuto ihembe dzangu idzodzo nepino. Pane zvimwe ndofunga zviri ipapo. Kasirai vanhu vaMwari. Kuti vanhu vanoguma vaekera. Izvo zvironda rinonzi huni apa. Pamwe haisi huni, pamwe chimpama yakatonaya. Baba mai vakaroga sei izvo zvinondipupura. Tina kuti unogara uko ka vasikana vapo kuti unogara uko kako hazvigoni. Nedzimba dzidzo ndozvo vakazovaka here dzimwe dzimba. Sei izvo ndomabvunzira ndakati zvikaya vana ndikati kana vasanogara tinodzoke nhasi manheru uye ndokwachimedza mangwana uripo. Kwachimedza ndokuna mbuya vakakura navo mai vababa. Mai vababa. Uyu mwana uyu handiti baba vake nazvanzi yangu handiti mukomana muno unavo pana baba asi vana mai vakadi vakasiyana. Vana mai vakasiyana. Alright. Saka vanati nobva ati alright tete ndodzoka mangwana. Wakatosiya trouse nechibhegi nechisipo nechitaura. Right. Ndodzoka mangwana ati ndozvanga ndoda kutora. Alright. Ndodzoka mangwana kana ndodzoka nhasi atete zvakanaka mwana zvanzi yangu. Ndotozobvunza asikana ndikati imasikana mwana uya wakaenda kare kare nanhasi uripi uyu daya akati mai ndonasa kutova kutori namai ende kumutsvairo. Alright. Ndopfungwa dzatakafunga. Akati ndonga kutori namai ende todzira chii. Baba Simba nyararai. Ndosaka Mai Simba izokutsamwirai. Regai vatete vatauri ndovatavinga. Kati pakadika handikurovi kati pakadika handine nazvo. But imi kuuya naye mangwana mamachiuya but hapana wandifona kuti ndiri kuuya nemwana mangwana. Endai ngoti mwana uri kona kodema musingavi naye nokuti mwana ndowenyu. Ndandigona kuti uyai naye nokuti mwana ndowenyu mai guru. Asi kuti ini chendiri kungonetseka ndechekuti ndangana kushawa kuti mwana ane mazuva akaenda nemamiri akati apamba. Baba Simba ndinovaziva vese vana vandinoti zvangu vana vandovaziva unhu hwavo vese ndingovaziva unhu hwavo. Saka ini ndakandichitozviziva unhu hwavo vese vari tukudai handisi kuti munhu vese ati ndaitoziva unhu hwavo. Upi murume nemukadzi kwati murume nemukadzi unhu hwavo ndaitoziva kuti unhu hwavo kuti pamirai izve nanti veduwe tavingeiko Baba Simba. Aiwa mirai Baba Simba mira Baba Simba chimbonditeererai Baba Simba mirai vatetenyerai Baba Simba aiwa mirai chimirai munzwe Baba Simba Baba Simba chinyararai muwe
Nyeremwe vari kudivi kwenyu chinzwai zvepasimba chinzwai nai Mwari we mwana uya